Country boy akazike kutanga tonziriksi iwe nubu ichi chine touch anzano chikiwa taure manyepo tunenge tusati twakubounsa turipo tuma baby tuma salad tinotokurova cash kana turipo haufunge cash varipo vatoripo pares iwe nubu vaudze vanouya vondibata mangwana kana ndichinge ndiripo akandiimbira trigger zvikanzi wandinyima wawa ndichida kutakwa oiyerere watinyima wawa tichida kutakwa oiyerere ichi chine touch ndini ndamutsa system bebi regera kuchema nchauya mangwana ndiri kuenda paharare vari kuchemera simoko bebi regera kuchema ndichauya mangwana ndiri kuenda pagweru vari kuchemera simoko manja ndipo pamusaka pesimoko moto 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 musasi wanze zvinotapira daidza mwana anodaira izvizvi hazvizvi zvekwedu variko vakatobata mbeu vanorwadziwa kuona ndiripo vanondishuvira mariro mai Maria mundichengete munzira dzangu nangopa ndichaimba mai Maria nangopa ndichafamba mai Maria vanorwadziwa neni ava havadi ndiwane pei ava manje Mwari ariko anonditarira bebi regera kuchema nchauya mangwana ndiri kuenda paharare vari kuchemera simoko bebi regera kuchema ndichauya mangwana ndiri kuenda pagweru vari kuchemera simoko manja ndipo pamusaka pesimoko moto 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 Country boy akazike kutanga tonziriksi iwe nubu ichi chine touch anzano chikiwa taure manyepo tunenge tusati twakubounsa turipo tuma baby tuma salad tinotokurova cash kana turipo haufunge cash varipo vatoripo pares iwe nubu vaudze vanouya vondibata mangwana kana ndichinge ndiripo akandiimbira trigger zvikanzi wandinyima wawa ndichida kutakwa oiyerere watinyima wawa tichida kutakwa oiyerere ichi chine touch ndini ndamutsa system